takapfidza mvura yakanaya vanhu vakadyara mbesa mvura yakanaya vanhu tikadyara mbesa vamwe vakadyarira mumapani vaine tariro vamwe takadyarira mumapani tine tariro mbesa dzakakura baba mvura haina kunaya mbesa dzakakura baba mvura haina kunaya zuva rakapisa baba rikapisa mbesa zuva rakapisa baba rikapisa mbesa mbesa dzakararama baba ndedzaiva mumapani mbesa dzakararama baba ndedzaiva mumapani vanhu tatotarira kukohwa kwakauya mvura vanhu tatotarira kukohwa kwakauya mvura mvura huru kwazvo baba ikatora zvese mvura huru kwazvo baba ikatora zvese nzara takarima baba zvinorwadza nzara takarima baba zvinorwadza 2019 baba watirwadza 2019 baba wakarwadza 2019 munamati takapfidza konai baba zvamakati zvamuta zvimakaparadza nyika nemvura ko zvamakazoparadza zvemweya yevanhu nemvura ine mhepo cyclone idai saka tipei tinzwe baba nzvimbo zhinji zvadzisisina vanhu tangosara marimwe rimwe senyeredzi dzemabakwedza zvakaoma yauya nekudendedzana munhamo nematambudziko mara necyclone idai iyo mvura huru ine mhepo cyclone zvirimwa
neshamwari tichafara nani, nyangwe mukuro ticharonga nani, nekuchemedzana tichachemedzana nani, vanhu vazhinji vaparara. Naiminyadenga inini zvangu ndanzwawo, vamwe vaiedza kuda kutiza neraramo, kumberi kwavaienda yaive mvura chete, kumashure kwavaibva yaive mvura chete, zvichireva ironda ramakatipa yave, ronda ramakatipa richatinetsa kurapa, nekuti riri mukanwa umo matinodyanamu. Zvivakwa zvataiona tinoti zvakaendepiko, vanhu vataiona vakafamba rwendo here. Nhai Nyadenga ipapo matonga nedemo, kutonga kwenyu yave isu kwatirwadza. Mvura makaunza ingasisino yamuro, mbesa dzakadyara dzikatsvawo nezuva, mvura kazouya kupedza zvose neupenyu. Africa, cyclone elae, Southern Africa, cyclone elae, yakabata pa Malawi, cyclone elae, yakabata pa Mozambique, cyclone elae, muZimbabwe yakaparadza, cyclone elae, muZimbabwe yakaparadza, cyclone elae. Mozambique, Zimbabwe, Bomba, Rusitu, Matongwe, Chizengo, Ngango, Chimani, Chipinge, Yakashipa Moyo, Aule.